kupesira nacho pamwe dzekupesira nacho kuziva chekutanga nacho nechekupesira pamwe dzekupesira kwete kutanga nezvekupesira mupesira nezvekutanga mapedza moti chatanga kutanga nezvekupesira chikapesira nezvekutanga chiko pakadzira ichi kutanga kwaone kutanga kusazi chekutanga wachotanga kazhinji kazhinji ndokuzotanga kutanga chekutanga kutanga kusati wachitanga kuti kuzobatanga kutanga chekutanga kutanga ipapo ndipo munozotangana kuti kuti chiko onai wakutanga nezvekutanga pamwe dzekutanga mupedzira nezvekupedzira pamwe dzekupedzira kwete kutanga nezvekupedzira kuchipedzira nezvekutanga ichino batsira izvi zvayauya Hevoi FM mumasvingo kudai ati dzosisima nekuti gundo rabata kumeso kuriria rakashagana mesa dzomushamadei kwagombera varoro nhasi uno uchapa mutsiro vanotakataka uchigiri tisingape ii shava gudo shava gudo semudzimuno kuda pamberi hati dzosisima nekuti gundo rabata kumeso zvekurotokasebhananaaramutagagondo zvemuguti uchapaanosuashama kodzavira godo ramangwana jara nhasi unoda kupenisira chipemupomerwa sempostora riri mugwa ndipopo unorega kufamba nehevenue yavo yamasvingo zvashata wounganisa usosi tumwe namabayo woshatisa meso semunhu anotemegwa nyora nedemo zvichirwadza semutsima wabuda pambeve ino batsirei make the best and ignore the rest life is too short to be spent concentrating on misery dwelling on negatives instead of positives agonizing instead of organizing frowning instead of smiling bickering instead of pondering reducing instead of producing concentrating on tissues instead of issues make the best and ignore the rest zvino zvamauya kuzoipinda nevhengere ipindei zvekuipinda zvekuti iyo inobva kutamba ndapindwa navapindi vana havachitoda zvokuipinda ino batsira nevhengere ndakagoendesa kuchipatara aguri mumutsese kwakambogwina agukasumudziwa ndiye joe jackson bwai bwai kwakararama agumwe kunesigukati eteererai endai negwana gwenyu kuchi vanhu kuzobotogwina kotoda godobo ndikati nes finishi kwenda kwangu kuya kuya agwai gweru kwaku kwanekukwekwana ka mutore mbota acho mumakande emboshani pisai satani pisai satani mutore mbota acho mumakande emboshani bahama dzangokuwadza satani tsokera ndokuwadza baba shamwari dzangokuwadza satani tsokera sure ndokuwadza bahama dzangokuwadza baba shamwari dzangokuwadza bahama dzangokuwadza satani tsokera sure ndokuwadza kunodzidzisa vana vedu kutadza kunouya nezvirwere zvinorwadza kunouya une putini ndine batsa satani tsokera sure ndokuwadza misodzi kuda kubuda munamo misodzi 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 kuda kubuda munamo varipo vakavata kumakuva kuku vaitoda kunge vari chiri chido asi iwe uchiri mupenyu haisina ndo wotoshinga kushanda nesimba sinaro Stories of visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.